Right. Akamangana ndiani? Isi vitu ngabvisa mkana. Akanyenga wacho ndo. Gara pasi. Akanyengerwa ndo. Ukadza akanyenga wacho ri. Gara pachiya. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese chana ndizvo chokwadi. Zvese zvirikataura ichokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari ndiye mubatsirawo. Sengu kumsanangura. Pamusoro icho mambo nyaya yakati kuti inini ndaigara paSelborne. Indeto gift gara idzi. Ndaigara paSelborne village ndichishanda muwato kabani. Nguva ndakauya mwedzi 2015. Ndichishanda muwato company tigara nemudzimai wangu. Ndofunga uyu murume kuti aingoziyana anga itoriwo best friend yangu. Tichitotamba tisi naye. But ndakagara pamba nemudzimai wangu zvakanaka. Tusvika kuma 2021, 2023 nemudzimai wangu. 2024 tichitogara mukomboni. Takazongotanga kakudini kwakutadza kusawirirana pamba nemudzimai. Tichiti mudzimai wangu indava so kutadza kusawirirana so nemudzimai. Pana angoti no rikanditi sei ndisiyane nazo. Ndotadzongozwa nemafunga kuti wamukomboni kuti shamari zvorudhako uruziye kuti mudzimai wako karudana nei nomwe murume womuti logo pale. Saka angoti ndikazonyanya ndangoti aiganimboisa paside. Ndozodini ndozoona ndarama ndatogara. Ndakatogara ndichimbozonyanya ndichimboisa paside. Ndazodaro ndakatanga kushupana pamba nemudzimai. Ndashupana pamba nemudzimai pepe mudzimai akatanga kuti akaridza kudai ndakunomboka. Kuti mutaiwa manje ngatitise ngatitaurane kukanganisana kuti pamunhu. Mwedzi wabva ndakabva ndotopa mukadzi makadhi. Enda kwamutare kutora mari. Mukadzi akabvatora makadhi obva kwamutare. Asvika kwamutare akabvatora mari. Obva totenga monaki yake hombe. Obva toya pamba. Ndoti mudzimai wacho unotoita sei wagona kutotenga monaki hombe kudai. Iyo obva toti abhura. Obva ti mari yesociety wapiwa ere. Ndati mari yesociety ndati sei ndapiwa. Chati penchapiwa ndoita sei ndokupa. Ndichipiwa mari yesociety chiumba. Ndakasana ndozobva kubasa next day racho. Asvika pamba mukadzi pasi. Arongedza zvinhu zvake zvinhu zvese pamba aita sei ndakangorongedza hembe dzisimubona yake obva sei obva aenda newana. Ndakatokumbira foni panext ndatomufonera mudzimai uripi akati ndiri kwaMukoma. Ndatomuti alright ndiri kuiko chini weekend. Apanopera 3 days ndopeta abva tangoitawo chini noizi kubasa totaenda kususpenda kubasa. Tasuspenda kubasa kuti basa raita sei rapera. Ndabva ndatomufonera mudzimai chaona basa kuno raita sei rapera. Saka uya kuno mudzimai wangu akauya kubva kupi kumba kwabva tosvika pamwe ndichatora zvinhu zvese zvindepi nazvo kumba. Waenda kumba inini ndakwenda kupi basa kumazoe kuHarare. Pendouya ndozoita sei ndichikutora. Takatowirirana zvakanaka nemudzimai wangu. Mudzimai wabva totakura zvinhu zvese obva toita sei obvaenda nazvo. Ari kuenda ipopo ka haana kuti sei haana kusvika kumba. Akaenda korora futi kupi kudini kwani kumurume kwairoja pasarupinda. Makuseni akatoenda ovharira ipopo obva todini obvaenda kumba. Haana kusvika kumba. Makuseni ndakafonera kupi wanga ari kuenda namama ndatofunza. Mudzimai akasvika here zuro. Ndikati haana kusvika. Saka ini ndanokuti sei haana kumubvunza ndangoti anoga nditi sei ndimusiya akadaro. Ndabva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa ndatanga kushanda ndiri kumazuva. Ndichishanda hapana kupera zikuma 2 to 3 weeks. Ndope ndakazofonerwa. Ndikashamari mudzimai kunoku hakusina. Abva kunoku echiti ndiri kuendepi kwauri. Musa ndakabva kubasa ndakakumbira ndikauya ndikatanga kutsvaka mukadzi. Ndikazomuona pane wiki. Ndotobvunza ngwaendipiwo. Saka ndafunga kuti kugara pamba so kana na mai atisikurana. Ndafunga kuti kuende kupi kubasa. Ndomuti aona mudzimai zvikwenda kubasa zidi. Ona ingaona mari ndiri kushanda wani mari ndichita sei ndichunza wani. Totobva pepe tosvika pamba totogarisana nana mai totoita kadari nana mai acho. Tatara pepe nana mai acho takatowirirana. Mangwana okuseni ana mama acho ndati ana mama unoenda kuti sei ndakwenda kubasa. Ndipe chini mudzimai wangu ndiende naye. Ana mama acho aona ankwashaka. Aziti mbozona kamukadzi anga amboda saka ndimbuti timbosaine nemukadzi chimbodini chimbobatsira wani. Kata ana mama zimaita madini zvakanaka. Sara ine nemudzimai wangu ndakuti sei ndakwenda kubasa. Ndabva ndadzoka futi kubasa. Ndasvika kumazewe ndakashanda 2 to 3 ndabva ndachinjwa. End of June ndabva ndaya kupi kunyanga. Pechingosvika 1 to 3 July ndabva ndafonera mudzimai wako abva futi kuno kumba kuno chiti ndauya kwauri. Asvika here. Ndoti anosvika bo. Saka kuno kwato. Munga ndakashanda mwedzi wese ndakashanda mwedzi kuma 2 weeks ndichishanda. But pfungwa dzangu ndikasaka mudzimai dzabva aripi. Ndakazobva uko kuenda futi kubhema vhari kuna na mai acho. Ndosvika ana mama akati wakatosiya wana ari panapa. Wana wakatisara panapa iye akangobva tizita ari. Ndakava ndaisirwa mari yekubasa plus P. Ndakatanga kutsvaka chii. Ndimwa ndakafamba changamiro zvokuti ndakapinda musemba na P narungu. Kuenda kusona masingo ndichitsvaka mukadzi ndichimushaya. Zvazodaro manje amwe angobva azondifonera. Shamari
aiwambokonfirma mukadzi wokurutsvaga iwoga pane utakaona kupi kwasarupinda asi aiwambosvika ere unogona dini kumuona ndakangoti alright ndakatouya zvicho ndasvika pasarupinda ndabva ndasangana namurume warapo arikufamba ndipi uri sei abubu ndashanda sebest friend munhu ndatoshanda sebasa richiwirirana uri sei vanoti abo vatoti atone two love dzake dzechingwa vatopinda mukomba vati sei vaenda hapana kupera maminutes pavo pasvika futi umwe murume ndatomubvunza ndatobudisa foni ndati mafotos aya mukadzi munomuziya wayo asi mafotos emukadzi anogara pamberi apo parorojero ndati ho ndabva ndatotenderawo ndaenda nepakona bvunza mwako mukadzi wokurutsvaga arorojerwa apo ndabva ndaita straight kwende ipopa zichiwa ndakasvika ndichibvunza kuti munhu waitotsvaka pano pakatodini akatobva nakisa uyu pakandoona akabva kuti mukadzi aritotsvaka wayo mekusha todini atonwa vatosvika vatora mukadzi vaiti straight kwenda kupi parisapo pandotsita mukadzi unatitake ndofunga ndakamufonera bhururu risei bhururu ndirai shamari ausiuro katora mukadzi wangu akanipindura kati handiziziya nekumabasa pepe waingotaura kuti ndosokudana nemukadzi wako nyaya yako yakasotanga ndichikubasa handidana nemukadzi wako zvachose and handitozivi nekwari ndozvakandida iyo ndikati alright iribo ndakamusiya akadaro ndofunga ndakadzoka kubasa julaiva ndashanda vapera mukadzi ndaimufonera waindifonera neprivate number afonera neprivate ndotobvunza uripi waingoti handiri kubasa kuti handitauri chokwadi pandinongasini pasikandauri mudzimai uripi uya tichengete wana chaona wana wakasiya waiti wana wadiki uya tichengete wana handichauya babule saindishupa ndimemburipi handichauya vasodaro ndakazobva uko ndobva ndazoya kunyanga ndayonyanga ndakagara ndakatanga uchitwisisa nyaya ndiri panzvimbo ndopa ndakazofona nomwe mukadzi akati mukadzi wako yatsvake zivi zvakaita sei akauya aripo pana pai asari bcause bangati zitopisa apa naimvisa ngaperiwa mwedzi isari kupi kwarisapi kuti nyaya ingaita sei ikanyarara tikapedza mwedzi isori kwarisapi hapana anozodini panozozviziva ndobva ndazosvika futi pai ndakatoza kuti uya ndichocheka dongono kuti aripo ndichingotendera ndopi ndabva ndazoti ndishonda ndase kuona munhu che ikisiki munhu aripa ndandonatsa kubata mikushuwa kuti bhururu wangu ndizi here zvakaita munhu atoono mhuri yake une mukadzi wake nemhuri yake obva ndokuchiya mukadzi wangu nemutambiro taita sechiuri anandiziva iwa ndakasvika ndatoona zvishuwa mukadzi aripo handina kuita zvendakataura ndakangomuti maibhule ndopauriri pana akangoramba akati zii anodaira ndaona kuti maibhule pati ndizire zvawakaita akaramba akati zii kudaira ndatomuti alright ribo hambati handiri kumba ona kuti mai wangu hongu wako wakakanganisa wakati ngatiende kupi kumba tochengete wana because ona wana anga warota sei vanondisirisa kuti wana wachengetwe kumusha uku dai moyo wangu ino waripo mai wangu akashaya saka kuti wana wachengetwa asiti azidi akaramba akati zii ndofunga ndakazomuti no ndikandisi ndimsiye ndabva ndabvepo ndatoenda kupi basa ndasvika kubasa ndati dhu ndikati inika nyaya kuti ndibatsirwe uka wangandibatsira bhita ndiende kupi kwachangamiro uka ndoripotawo nyaya yangu changamiro ndo vanogona kuti sei kundibatsirawo nyaya yangu zvairi kudai Alright, gara pasi pakanaka. Bambo sumuka mungatore miko mbambo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi kuzaizwa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese ndo zvechokwadi. Okay, pachabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Sikisema kumusana. Right, bambo musati matanga. Hangamona kwasvipa. Taswera panapa. So hatidi kuwaste time. Zvamunoziva ka zvamunoziva ka yauya ngeno nyaya yapera chokwadi. Yes, zvese zvataurwa nababa vatara zvinhu zvekunyepa. Pane zvavataura zvakaitika zvimwe zvacho zvese ndezvekunyepa. Ndaishanda nawo baba. zvomushanda zvinobazi taura zvavataura zvechokwadi. Zvechokwadi zvavataura zvechokwadi zvavataura ndezvekuti pari zvino ndini ndiri kugara nemudzimai uyu. ndo chokwadi. Saka watopedza zvimwe zvese hazvina basa because mukadzi iwo rugara naye mukadzi wemunhu kwete mambo ndio chete handizvo kwete. iwe chigara pasi urugara nemukadzi we chigara pasi mukadzi sumuka right ambuya muri kusekerera right uyu murume uyu ndiani wenyu uyu? Angari murume wangu takasiyana. Angari murume wenyu makasiyana makasiyana rini? Mambo nyaya yacho yakakura nekuti ndakambopiwa gupi. Tati makasiyana rini? Na April. April. Ndo makasiyana? Okay. Bamaenda kugara neshamwari yake. Aiwa ndakaenda kumba.
ndikaenda kumba kweshamwari yake makazosvika sei? kumba kweshamwari yake ndakazotobva ndabva kwaRusape. Wabva kwaRusape? Ndakubva kubasa. Uyu shamwari yake mamusikazivi kuti iro yakaroora here? Ndazviziva. Maiziya? Saka makazvipira kuenda kuita mukadzi wechituku kubva pekuti ramamba wari kuenda panhamba 2. Kubva penyu namba 1 kuenda pane umwe. Ndo zvandakaita. Shamwari, uyu mukadzi makaramba naye? Vari kutaura usiya wangu kumanyepo. Zvatoita nyaya dzegupuro idzi ende uye zvatoita kuti April isi yataura manyepo. April yakataura chokwadi kuti kunyepa. Vanotaura chokwadi pamberi pamambo. Nyaya si ukanyepa unazononga uchita. Taura chokwadi. Mambo nyaya yacho inonetsa nekuti ari kuti alright ndiri kumbira kubvunza kwaari. Asi April takasiyana munani. April. Pane ripe ndakakutini kusiyana unokuziya kurambana kuti enda kumba kuti ndakasimuka kumba kwenyu ndikaenda kumba kwenyu munani. Usataudzane ba. Ndiri kumbira ngovhunza. Ndikasimuka kumba kwenyu munani. Wakabva kumutaraziri. Muna April. Musi 28 April ndikuzviziva. Kubva pamba kuramba naye mai. Wane kubva pamba kwekuti ndikuda iki. Chinonetsa ndosaka ndataura. Chakatasiyana. Izwai mbuya. Musaiteka kubva pamba kehuhureba. Ekunyepa. Yekuti kana ndafunga mari. Kana ndafunga kuti pamwe ndoda bonde rakati kure. Bobuda. Handi kurambana. Hakutorambana. Mune musikazi. Yeye iripo ngoti mai ropa renyu rinopisa. Ruda kutonudzai. Mune moto mburu. Zakatara chokwadi mbuya. Taura chokwadi. Chakaita kuti ndibve pachokwadi. Makapedzera mwana wemurume. Mune wana wangani? 2. Saka wana uri kupiwa? Wana wakatosara kuna mama watu. Iye mai wenyu arusara newana wasiri wake. Wana baba wavo achiti chii? Ndakatowasiya ngetore kuti ndatotsvaka tomutsvaka. Ko hama yenyu iri panapa ndiani? Yamauya naye? Handina hama. Katika maifana kuya panapa nehama dzenyu. Mungatongwa sei kuhama dzenyu pasina kana hama yenyu wani iripo? Mambo nyaya iripo ndeyekuti Aiwa, utauri chinhu paiwo. Mambo Iwo uri mbavha, nyarara. nyaya iripo ndeyekuti vanga vakavharisa dare. Iwo wakaenda kuna sabhuku vechiti ndiri kunovharisa nyaya. Saka wana mama wese waiziva nyaya yese yanga iripo. Saka iwo akavharisa dare achiti ndovharisa dare pakudii nenyaya iyi. Iwo akangoti ndakuvharisa. Paakataura nyaya yake. Okay. Saka uyu munhu atona rume wairiko. Barika. Une barika. Barika rewarume. Una rume wairi. Mambo ndambotaura nyaya yegupuro. Agupuro rekuti kubva pendakapiwa social media rikupurira pakuti mukaerenga zvakaita sondera pera zvezvimo mati zvinoshanda kuti akauya achizotora gupuro rake but kubva ipapo muromo izwa matauro aitwa nemurume wacho chakatanga kupfeka kwako iwewe sutukezi usina kudzingwa ndobva waenda on top of that nemari pamusoro kuti ndizosimuka mambo kuti ndizosimuka ndingosimuka wape foni wape foni ndoda kuendesa apo apo izwaika chakati iwewe murume azokutsvage iwe wabva pamba wanga wapiwa gupureri mambo kusimuka kwandakaita ndati pawakabva nemonaki ndozvandoda kutsanangura ichikupindira yeso no wakanga wapiwa gupureri ndanga ndisina gupuro rakauya kumashure gupuro ranga ragara ririko kare kumashure saka iwe wakawa kudei kana gupuro ranga ripo kare akauya ega pachokwadi hama dzacho hadziriziva kuti hama dzake dzese dziriziva kuti ndine gupuro kana wanga wakapiwa gupuro uku wanga wakudzoka kudiko pane wana mambo ndandingoitirawo wana kuitira wana kuti wadii uda kuitira chii wana iyo zviraiti nawo wanga kuitira wana wacho izvo zvari kupi ndakavasiya kumba saka wanga chii chaungachiitira wana ipapa chandakasiyira wana ndakanga ndathreatenwa zvekunzi ndinogona kufa naye akaudza vabereki vangu kuti ndiri kupa mwana wenyu 3 days uchaona zvinoitika
Iwe. Amirunyepera dai. Iwe. Andisi kunyepa inawe kuti hapana kana hama yangu waniri pano. Dai pane hama Alright. dzangu. Wadi kuya na Ngatidaiso. Akandifonera ndakafonerwa zuro mani. Saka hama dzangu hapana kana wani yawe. Izwa. Ini chandisingadi kuti munhu abve panapa achiti handina kupiwa mukana. hama dzangu dzazisipo. Ndazobatirwa nekuti hama dzangu aiwa. Wakomana next court date ichi. So 5. Hama dzako is now your responsibility. So 5. Baba wako. Uya ni hama Mai dzako wako. panapa. My brothers. Yes. Ndoti nyaya yacho ipere. Because handitodi zototanga kutaura kuti hama dzangu hadzipo. Wakutopa impression yekuti ndiri kudzinyirira kuti ubvume. Aiwa. Handini. Aiwa ndadaira pakuti handina hama dziri panapa. No, don't worry. Imi musi wa 5. Uyai panapa nehama dzenyu. Totapedza nyaya. Saka uri kuenda nemurume upi apa? Uri kuende kunasi. Pamsore mama. Moza kuti chiri zvinoita chiri. Mudzimai wekudhara chokwadi hakwanisi. Mazanya ata yegupureka. It's 2015 nditi. Pane zvakamboita kamboshupana ku 2015 nekuda kwe. No, don't worry. Wachapindu Don't worry. Musi wa 5. Wakatambira gupuro wacho. Wachapindura kuti wakatambira rini zvaita sei kuti uyu azodzoke kumba chii chakaitika kuzoti azobve 2024. Apana parwa mwana kutagoborera. Ngasangana musi wa 5. Ande wama next case. Naita ni mambo. Matondero niniyo. It's okay. Nyaya kuti wabereki wacho Uri kuende pi? Don't worry. Yes. angati kugara naye Mukadzi ari ari kuziva. pakuti wabereki wacho watowe bhozi ndiri kuzikanwa ini saka ndiri kuti mambo atondirerutsira unini Ayo ukaona kurerutsirwa nemambo kuti. Kurerutsirwa nakuronga auzi andini aisana Unotoganza kuti warerutsirwa. Right, hello, Shaman. Hey. Chenda tosangana musi wa 5. mashuma pakanaka Ende.